kana kune vanhu vanovhaira azvinyange zvavo vachitaura chokwadi, aiwa vanhu vekunyika yeZambia aiwa vari pamberi. Pane chitiko chinoitika murwezi chamunoziva kuti aiwa nyika yeZimbabwe sezvainokuzivikanwa kuti aiwa vanhu vakanga vasingatombodi kuti summit itike nyika yeZimbabwe. Tinoona komune panyika yeZambia vanouya vachivhaira zvavo but vachiudza nyika yeZimbabwe kana kuti the government yenyika yeZimbabwe chokwadi. Sanamira mashoko atoona kuti aiwa vanouya vachi tsiura pamwe chete nokutuka the government yenyika yeZimbabwe noti wasubscribe like turn on the bell icon. Tichipinda pahendo pavo vakomana vaactivists vanonyora vachiti now that the SADC summit is over, we have learned that with a summit comes things never before seen. Roads rebuilt, city cleaned, traffic lights fitted. After this, give the SADC host a chance to host the UN and AU summits. It's a clear development. We only come through summits. Arikachitara masvika kuti zvingori pachena, it's clear kuti development yenyika yeZimbabwe uzambofunga kuti inouya aiwa pasina kana any event. Anouya achidraw a conclusion yekuti aiwa nyika yeZimbabwe development inongouya through ma-events kana masummit. Anoita achiti aiwa tautaona kuti nyika yeZimbabwe sezvaingozikanwa kunzi aiwa mabig events akaita semaconference akaita sana United Nations nana AU, nyika yeZimbabwe haikwanisi kumahosta nekuda kuti hapana mafacilities kana kuti haikwanisi kusustain the capacity. Anoita masvika kuti takuona kuti Zimbabwe ine the capacity yekuzviita for the fact yekungotiwo inhau dzemasummit dziri kungotaurwa, inhau dzekungoti pautakurwa nhau dzekuti vacharamba vachiclinga on to power, ndopataona kuti aiwa vanenge vari able kuhosta those summits. Ngotiziva mafungiro enyu moti kudii pamusoro pemashoko anobuda aitaurwa nevakomana panapa achiti aiwa maroads tiri kuona akadevelopiwa, mastreet lights aiwa akafitiwa nekuda kungoti pari kungoitwa now the summit but otherwise madevelopments anga asingaitiwi. Ngotiziva mafungiro enyu moti kudii pamusoro pemashoko apinda comment section medu. So subscribe or like and turn on the bell icon.